Pachipa mwanangu. Wakaita sei? Zvipiko mwanangu? Bhufaro yangu yafa mwanangu. Bhufaro? Chokwadi mwanangu. Handikumbirana riri bhufaro chaiyo. Ibhufaro mwanangu iyi. Ukatarisa apa pakanyogwa kuti pakaiswa mufananidzo webhufaro. Kana pavhira pamwanangu pane mucherechedzo zvakare webhufaro. Saka unoti harisi bhufaro pakuita sei? Harisi muone rangu. Ine mufananidzo webhufaro parim. Papedo. Okay. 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 Uyezve. Pasapo. Pane siro nhamo. Onai. Saka iwewe kutaura kuti ndakatobva kwakaini? Aiwa, ndinoona sekudaro. Havakomana. Nokuti ndakatonzi ndakuda kutenga zvikanzi baba ndo bhufaro chai chabuda kutenga iyo iyi. Nokuti ndakanga ndatoriona bhufaro andakuda kungotenga bhufaro kusaziva asi ndakanga ndariona kumusha uko. Ndobva ndakada kuti ndoda kurangu bhufaro. Ndaya muno muguta. Anowanikwa kuguta ndobva ndatenga nditenge bhufaro mupi? Muguta munomu. Zvokauti ndakavhagwa hei. Saka wamamwanangu. Bhufaro ka? Rinotakura 100 kg. Kutsanganisira nemunhu wacho anenge akarigaira. Ndo chokwadi chacho wati nemo nemo chaimo chaimo nokuti pandakarivona inini kumusha uko. Muvakidzani wangu wakashaina achibva pane vanhu atakura masaga maviri haana kumboita dambudziko. Tikati ndonotenga urangu panicharivona ndobva ndava ndobva ndaritenga. Zvakaoma zvokwadi mwanangu. Handitika mwanangu. Matutsa wanda muguta mwanangu. Wagonako mwanangu zvokwadi. Ufambe zvakanaka mwanangu. Zvakaoma zvokwadi. Ndapere gwaini. Toonana pamwe ndichagadzirika. Zvino chagadzirika papiko uri siri bhufaro. Ndapere gwaini mwanangu. Ufambe zvakanaka.